Ladies and gentlemen, we panapa munzwe nyaya iri kuitika. Show yekwaWinky iri kutarisirwa kuti yakavhariswa neZanupf. Ndo zviri kutarisirwa, ndo nyaya irimo mudariro. Ndosaka muchiona inini tungoti these guys zvekuti imi muri kuzofara, they don't care about happiness. That is kana varivo. Anyway, kana watoona ndatosvika panapa, tanga nekulike this video right now kuitira kuti Zanupf iboikane. Nyaya iri panapa yakamira yakadai so. Kwakabuda nyaya, unoona nyaya dzakabvira kudhara dzichingotenderera mastreets. Pachinzi show yekwaWinky kuHICC yemusi wa31 haisi kuzoitwa. Zvinhu izvi kunyanya ndakazvitarisa inini pakaitwa show yaWinky last year muHICC yekunopinda kugore rachirwa 20 years of ghetocracy. Pakaitwa that concept iyoyo. Pane zvinhu zvakazoitika. Winky panga urwa mafreestyle achiti umwe ari kuti wakahwina umwe wakabvuta, ndakazoti vanotora zvapfupi nekureba chichi, ndakaimba yureka vamwe vakati bana vakati kuredio ati atichakuridzeridza wega chichi. All those statements yakamuka mangwana acho ichitenderera musi wenyu yaitaurwa nezvaizvo zvisingaite nyaya iyoyo. Pachitanga kutaura kunzi Winky ari kuita marally muHICC haisi musical show because anenge akatengwa. Saka izvozvo I don't know kuti nyaya iyi yakabuda that way yakananga kune madhara awe zanu vachingonzi vakuita marally vakawanda muHICC. I don't know kuti ndo mabudiro yakaitera, but this was just a musical show inongoitwa every year. Panokuzikanwa kuti Winky ari kuenda kuHICC, but kuna vanhu vakabuda vachitaura muromo kuti ndoda kumubhana kuti ashandise HICC. Ndakanyatsozvinzwa ini achinyatsotaura mumwe munhu akati ndoda kunomubhana kuti asaimbe muHICC. But unoziva kuti nyaya idzi uchidzinzwa unongo uchingoti zvingoriwo zvivanhu zviri kungotaurwawo izvi, it's not something yekuti chinganzi chine musoro. Tiri kuzoona manje Winky hana zvakambotaura, akabva abuditsa tsamba yavo yekumalawyers avo vari kutraya kufambira kuti zvinhu zvinge zvichiitika. Poza kuti but Winky anga agara achingobhuka muvenue iyi, and apa this year akatobhuka time ichitoripo ndobva abhuka. But iko zvino zvakutosvika zvakunzi yakabhadharwa, akutoziviswa izvozvo kuti venue yakatobhadharwa kudhara. Ndopari kunzi chii chakadaro ichocho zvauya sei, kuzi vanhu vanenge vakajaira kuti gore rega rega richipera kunenge kuchiitwa dikinya. Ende tikatarisa nyaya iyi yakatombobvira yabuda. Pane this young man anonzi Hatiperi. So akabuda akati I've confirmed with authorities that this will be the last big show of this year yedikinya in the HICC 2024 musi wa31. It's a gospel concept and the venue has been paid for. Pari kunzi it's a gospel concept, but inini gospel concept yandiri kuziva inini inoitwa panew year, inoitwa musi wa1 iye inonzi anoti something anoti iri kunzi inoitwa musi wa1. ndo zvimbazikanwa zvinoitwa like zvavakati last year Winky akatoti achitopedza mangwana ndobva vatorawo gospel uchi concept yavo. Ndo mazivira takangozviita, ende panga pasina kana pressure cause vanhu vegospel vanongoziva kuti musi wakati tiri kungoenda kunofara. Even kana makatongoti pakati pegore handi tinosangana pakati tinofara, vanhu vegospel vanongoenda. But vanhu vemafaro ava vanenge vachiti tinojambawo maspika edu manje, ndo paita problem yese. Saka iko zvinezvi noise iri mumastreet kunzi vanhu vanodherera ava. Winky murasta is so different nemamwe mamusicians amunoziva aya kuti unonzi ningapuwa mota nachivhara. Tarisa uverenga list yevaimba kapuwa mota nachivhara. Iye haapo palist iroro because haakwanise kunge achitambira zvinhu zvakadaro vanhu vachichema. Andoramba ndiye wani munhu kuti akatoiofwa mota iyo anotoiramba, ende havasi kutombomutry futi kuti toda kumbokupawo mota because they know kuti hazvibude. Iye anototaura kuti zvinhu zvikauya nyore handitambire handigamuchire, zvinhu zvinouya easy mulife. Saka ndo paita nyaya hombe ipapo. Vamwe vaimbi vakasobvira kudhara vachiti vakaenda kumarally vakanondididi, ende ndiye munhu waona kuti wanombobvira wamona kurally yeZanupf. Ndo zvaatongori murasta iyeye. Saka ndo nyaya yacho andiri kuona ndo pari kuita grudge ipapo neZanupf. Iye neZanupf azvionane, ende vanhu veZanupf vazhinji vari kucelebrate zvine basa rechiko zvekuti ndiye anenge naye chenyoshamisa paday iroro. Munoona zvazvingori manje. Saka nyaya yacho yakuchifungidzirwa kuti aiwa pamwe munhu anotorana chinhu ichocho ndiye akutongoti chiwe ipapo ndivanenge vakatopuwa order kunzi uyu ngoma tinoda kumuona imomo. Vamwe vari kuti zvechokwadi pamwe venue yacho yakatobhadharwa shuwa. I know that mazita akawanda akabuda ipapo. Ninga akazomboya akabhadhara, Ninga akazobuda akabhadhara, Ninga
kuti vangotiraya kungonyararidza munhu chete. Tarisai zvinhu zviri kuitika pana Winky D kuredhiyo chako chekuti anzi aridzwe haatori makwikwi cheo. Honestly speaking zvakatora nguva iko zvinezvi achingonzi izobudisa chekata album rake. Kana muchirangarira album rere was it Njema or something rakanzi airira kuredhiyo maya ranzi harisi kuridzwa. Saka tarisai kuti airplay hakuna, havasi kuda kuti vanomuningirina paTV pacho. Ungati kutoti utomuona makwikwi. I still remember pakatozodengwa pakuridzwa song yake ichibudawo paTV, vanhu vese vakasekerera kufara nyika yese kutaura kuti ZBC yazoridzawo Winky D video. Imagine panoitika zvinhu zvakadaro pozonzi ZBC yazoridzawo Winky D. Iri nyika yakadaro iyoyo kuti inototaura kunzi ningi aiwa nekuti haasi kuita dance according to the tune, haasi kungojamba achingoti zvese ball. Ataura kuti aiwa zvinhu zvenyu itai mega. Saka ndo pari kuita nyaya hombe. Dikinya rakamiswa ndo nyaya iripo yekuti Winky D. But inini pakatotanga nyaya iyoyo takatombozvitaura panapa tikati Zanupf mapopotero ari kuita apa viri kunzi vari kuti mazoti Winky D wanga uchinhingina show yako chichichi. Ndakatoitaura nyaya yacho ndikati nyaya Winky D kai handisi kuona kunge inozopera zvakanaka. But inyaya yekuti isitaingoti aiwa is just that unoziva kuti vanhu vano overreacta asi hatizotarisa kuti zvicha overreacta kusvika ipapo. Ende chechi yacho iyoyo manje iri kunzi iripo because vamwe vari kunzira pamwe zvichida kunge iri honest prayer yoda kuitwa munhu mechaisisi. You see? Ndo pakuchitaurwa manje nevanhu kuti chechi yacho motoenda mutototi kunopraise Mwari tikunodididi muchitanga muri kuningina panenge pari tricky zvingaite kuti tikuenda tikunooshipa Mwari, tikuenda kunonamata kuita all night. Muchinyatsoziva kuti maitiro all night yacho zvichipower zvimwe zvinhu hazvibude zvinozongotaurwa ise venue. Saka mamati kudi venue yevanhu munongoziva vanhu zvavanozongotaura. But ndamboona imwe inga ichitaurwa nevanhu zvichinzikana zvichinetsa ngapangoitwa GoFundMe potsvagwa nzvimbo inoita mukomana utongovaka yake nzvimbo yekuti anopota achitongoita mashows ake iwayo zvake because pari kudzosera kumashure. Ende unoziva kuti maZimbabweans ndo zvavanotoda, ndo zvavanodedzwa chidaira manje vanotozvibvuma, inotobvumwa nyaya iyo. Vamwe ndo vari kuti aiwa ngatsvage mamwe mavenue. It's something chekuti zvinhu izvozvo zvinenge zvakatoonekwa kudhara zvikatotariswa. Mavenue acho ndosvika kwese kuchitotaurwawo zveko. That's why mukuona kuti azongoti aiwa but isusu tinongoitira pa HICC. Ende ukatarisa pa HICC pepe parking space munandi vanhu ndosaka vanhu zvavanoda because ukatarisa kwa Winky D kune kwakazara mota. Vanhu vanotopinda chipaka mota dzavo mukati meme kuzara mukati kuti ndi nemota dzakazara vanhu vakapaka zvakanaka. Hapana ma-issues nekuise kunozoitwa kune mamwe mavenue. Kune mamwe mavenue kauti uchisvika unochinzi mota yako kuti ipinde ipake mukati $50. Hatichataurira nemazita but zvinotoitika kune mamwe mavenue. I don't know kuti inenge iri fundraising kana kuti the way yekutongorwa vanhu mari nayo. Saka munhu anozoweka kuti inini zvakutondikosta. But ukasvika riri dare kwa Winky D munhu unongosvika uchingonopinza mota yako mukati. That's why vanhu vasinga complain. That's why vanhu vachida that place. Vanhu vachitoti iri safe. Chero kukanzi kuri kunaya hamutombozvinzwi kuti kuri kunaya. Munenge muchingojamba ngoma dzenyu muri mukati. Ene ndikuona nyayo iri kupindirwa. Ndaona advocate Tabani Mpofu kana muchimuziya uye anomirira advocate Nelson Chamisa kana dzanyaya dzematongerwo enyika anga achitocomplainawo futi nenyaya iyo. Takumana kana iri chechi yacho chechi rudziko yekuti ndikupindira nyaya dzakadai so ingoti siyai nyaya idzi muchanyara it will end in tears. Siyai vanhu vajambe ngoma dzavo. Pakashata maZimbabweans ndisidi kunyeberai. Ndo pazvazvosvika vanhu vari kushandana kunonzi kushingana cheko. That's the current situation right now iripo panyaya yaWinky D. So zvapa 2 vanhu havasina nisorina sure manje kuti vanozoti waraiti kana zviri kunzi bozi nyaya yake makwikwi anga ari pakupukudzana Zanupf ichipopota pakatanga vakapopota zvisingaiti. Sando papa kuchitaurwa manje kwezvinhu. Saka Zanupf yakagara yatotora grudge tochivharisa next year here or chi ndo nyaya dzanga dzaapo manje. But ma-organizers nevaridzi vacho vanoona nezvepapo vanotozviziva kuti that guy ndiye anongoti every gore rega rega anobhuka venue. But munongozivawo pamwe pacho kana zviripo. I remember imwe post yakabudiswa naadvocate Fadzai Mahere pachinzi Zimbabwe ndiudzewe ministry 1 inenge ine musoro iri kuita zvine musoro. Zveshuwa for sure ndakuzviona. Last ministry yakapedzera kunyora ipa pakataura zveministry of arts zvikanzi inenge ingori muhondo naWinky D. Now zvakuita kakumeka sense manje. Inenge iri indirect. You can't point fingers on them direct kuti aiwa ningi ndo atikanganisa zvinongodza aiwa handiti zvaiyango bhuko nevamwe revenue zvorovera.
so ndakutoona manje kuti vaitotaura kuti aiwa toda kumubhana kuti ningina muHICC zvakuita zvichibudisa kalight mbichana. Ndo nyaya yacho yaungi D iri kuitika muri yeZimbabwe iri mumudariro. Handisi kuziva munogona kunge mune mafungiro enyu, but ukaona manje kana zvakunzi mimi muri vanhu vehurumende, the whole political party muda kuswera muchinetsana nevaimbi, chichi hazvimeke sense, hazvina musoro. But nyaya iyi payakatangira ndatokuudzai madays aya paakanoita 20 years of ghetto-craft yake, ndo pazvakaitika ipapo. Vakabuda vachipopota gore reo makatotaura mashoko. Zvazvati mamwe maclips zvedu ndichiri kumanhingirira ndichikutraya maprocess kuti ndimanhingirire, bosi ndida kuti titobuditsirana maclips itwoto. Munhu vanhu vanyasotaura vega kuti aiwa ndinoda tomubhana muHICC kuti asasa muimbe munhu. Variko vanhu vaizvitaura iko zvinezvi. Nawo zvakuitika. We will talk about it. Ngatimbosangana mu comment section muchindiudzawo zvamuri kufunga.